notification. Yay! Zviri sei sei amana taipa ndakuona kuti ndivanani vari panapo. Yay! Zviri sei Dupes Cherry Kudzal Mondoro. Zviri sei amana Carolina ndipinza busy guys. Handikureva nhema. Musataure ndada kupa advice. Musataure word dzacho chero kata kuzotaura nyaya dzedu panapa because zviri kuitika vanhu payaswa mutemo munyowani nokuti munhu anenge angotaura wedhi iroro chete vari kudhirita ende havasitomboita mafanis vanhu vari kubvisirwa mavhidhiyo. Saka ndosaka takutoiti Carolina takatoona kuti zvinonetsa saka takuiti Carolina. Amana ndatambudzika naCarolina ini zviri sei mundiudzewo kuti mundiudzei muri kupi nditimirira notification yangu kunoko v hama ndishe. Zviri sei talent matariro sei guys. Carolina ari kundipinza busy amaona ndikufanira kutravela guys. Matilda sei amaona zvakandiomira mana kana makamboona munhu anzi ari panguva yachimbetu ndini right now ndiri panguva yachimbetu imwe isingamboiti because J Chuks zviri sei v hama ndishe hama ndapinda busy menditange ndamboona kuti hainondipa notification name zvedu kuzai shamwari ka nditsoti izvizvi bp iri umu handi kunyepera kuri sei kucyprus iyi yangu inondipa notification regei ndingoshare kaderi na inondipa notification veduwe uno zvandanchireva zvezvi manje ndiri pamahwani veduwe. Saka izvizvi ndikungonamata munamato wangokuti ngavasambotaura kuti hanzi hakuchasviki ndege. Ndinozvipikira hangu kuti ndoinda kundoiswa kumwokoko zvangu ndisingaendi kumba umana ndatotega ndimboita story time yemasiblings ndatowasuwa vanhu vopa kwedu ndinondichaita sei amana ndichitozvifunga kuti no asvira no ndoita seiko ndoda kusheya vaikira patience chaka kuri sei kuSA tatenda sigauke sei hanzi china uyu koyo airports hana vanhu vari kufamba but manje ndakutyaka kuti zvinogona kungochinja izvizvi kwedu kuno takatonzi vanhu havashandi kubasa zvakatanga. In fact mutemo wacho wemusiti mandiri kwanzi unotanga musi mangwana iwaya musi wa21 zvinhu zvakaita semamarkets zvakuvharwa marestaurant mabha zvimaclub sinema. Nhasi ndaenda kusinema kwakavharwa hakusina chapinda musinema vakavhara. Ane mweso kunotengeswa madzimai anoita zvokuti maprince like ichi chanditika chekuti munosonesa micheka izvizvi zvimajira zvakadaiwo so zvizvi. Saka pane kwandaida unotsvagira mai vangu koko saka ndinosa kutoti I think kunenge kwakavharwa and havajaidzi manje uno kana vatoti close itori close. maisgi usambonondicha live ka ndozvinoita Carolina akaomata kuti mutione. Carolina hajaidzi guys ini Carolina handikwidza bp guys mozoti foni yangu ina ndatombopuwa notification yekuti ndiri live right now hainondipa notification haina kutombondipa. Saka ndoda kuzama kumboti ndishare hangu linki inoita iri ipapapa ndaita sei apa ndoda kushare linki yangu timboona kuti zvinoita iri guys. Munamato wangu ndikokuti Jehovha kuno kwacho ngakusazovharwa but pakambonetsa painge iri origin kwacho ukoko havana kuvhara vaitondotora vana vavo vachivaudza kuno nyika dzimwe dzakanaka veduwe vakavatora vavatora kwako vagarisa muma5 star hotels vavagarisa muma5 star hotels ndokubva vagara mazuva 49 kwakupera vanga vachisuspectiwawo kwakungoendwa kuchipatarawo but hakuna kwati zvatikambohwa for the past 3 months. Izvizvi chandakangohwa umahunga aitawa nevanhu vari kuti kuBangkok inandigari muBangkok vasi vari kutanzi kuBangkok
ndo kune nhau dzacho ikoko. Shamwari yangu yaiti hanzi in total nyika yese inongova ne114 vanhu vakabatwa nezvizvo, asi pa114 pepe kune vamwe vanhu vakabva kujapan. Kuna vanhu vaya vanenge vachiita zvoku vanhu vanofarira kutravela hehe gunyedhiwayo ndakubata nhasi ndakubata netione ndiri story time yangu ndangofungwa ngarimboita story yekuti the day I'll never forget, but iri masiblings angu crazy watakamboita, in fact wandaiita nemwe brother yangu so asati tombosiri vatedzani because ndangozvifunga ndichiti saka nhaimi ndikadzokera kumba ini zvichafamba sei pakuti ndasvika paairport, ndosvika ndovamhorosa here, tina chezvo zviri sei, ndosvika ndovamhorosa here kana kuti tinongoti hey tiri kure nakure. Pakuinda kumba isinoshandisa 2 rooms, handikurira nhema, toshandisa 2 rooms, saka manje zvichafamba sei, saka ndarichizvifunga zuva rose manje ndipo ndafungwa saka ndichazvifambisa sei nhai vedu we, inini nditori neconfusion kuti zvichafamba sei. Mene nditange ndashare link yangu, ndichazvifambisa sei ndazosvika kuzimuka mukuru wenyika yedu hanzi vanhu vanondokukwarandainiwa, saka ini ndoindepi, toenda kumba kwedu here tondogara imomo mu2 rooms medu nekuti hakutorina imwe option, tingori ne2 rooms. Saka ndasvika mu2 rooms muya uyu dining nebedroom, saka zvoreva zvekuti izvizvi ndikutofunga kuti ndogona hangu kufonera vanhu handoti imika chifanai kuinda kuinda kupi chitotorai mabheki mumboenda kumusha kupresco ndozvosvikira ndozvigarira muchirumu changu ndichishandisa ini dziri mbiri, ndoenda nemaspray ndonofirita mba then ndiri by 1 ndichifirita everyday. Munoja mumba pedu ndotombomuti kana ndoda kubuda ndofoera kuti muri pashe here kana muri pashe guys sorry funny ndikuseka kubajamana ngati guys ndikufanira kuenda kumba next week but 1 maona manje, saka ndipa ma1 right now ina ndozondoita sei, matickets ndinawo tafadzwa ngomo sei asati atanga kutora nyaya yachoni manje, asati atanga kutora nyaya yangu ndakungotora story time yangu nemabrothers angu ndazvingozvifunga chimbogareko hazvichaiti kuti mene nditange ndashare ndozokuudzai mareasons angu manje ari kuita kuti ndive neBP yangu yakanyanyisa. Hazviiti kuti ndirambe ndiri kunoku, pane mareasons acho because inini ndaifanira kutosiya basa rangu last year muna April, then vabereki vangu vavandibhega kuti achimbogara ko1 more year, but ndakasingachadi kuramba ndichigara kuno because ndandane about 4 years ndichingogara muno manditi tafadzwa ngomo sei Melissa sei wezhira. Mene tange ndashare ndimboshare ku-Facebook right ndakangana kunyora caption anyway. So ndiri kuti hazviiti kuti ndirambe ndiri muno umu nekuti kune mareasons akasiyana. Number 1, ndaifanira kunge ndakasiya basa last year, ndasingachadi kuita sei kugara kuno, saka ndakazoshingirira 1 more year. Ndashingirira 1 more year rangu but rakazongopera ndichitangokuita kubva muna June ndakamboda urisiya ndakataura nyaya dzacho kumashure dzakasiyana. Ndikamboda kukuita muna July, ndikamboda kukuita muna October, ndikamboda kukuita kana muna December chaimo ndakaposa ndampa January. Saka I wasn't happy and I wasn't happy kuramba ndichigara kunoku kwanga kuchindipa depression, saka kubva kare ndangasingachidi kuramba ndichigara kuno. So now zvakuitika zvekuti ndakabva ndatovaudza last year acho kuti ini handichadi basa. Ndakaudza kare last year chaiyo padaida kukuita ndobva vanditi no chiregera because pana moms ndaita sei Wilfred handisi kuti answer question yoyo hanzi kuona kwari kuZimbabwe handidi anyway.
saka pese pandaida kusiya manje momzi yangu yaibva yandibhega kuti no chimbogarako ndaida kusiya saka ndakabva ndashingirira saka gore rese rakangopera ndichishingirira chinhu chananga ndisingachadi kuramba ndichiita ndozvakaitika saka ndakandatenga matiketi angu pandaitaura pepe ndakatenga matiketi angu this month ndakandatenga tiketi rangu renext week ndeti hangu anizokwanisa kutaura unosvika ndakamirirwa nezvimeshini zvakawandisa pepe airport mamwana kwaita chidhande ndetauri anyway ndobva ndatoti saka bobo saka I was so excited kuti amana finally contract yangu yakupera so ndakagara ndataura kare kuti handichadi kudzoka ndakatotaura last year chaiye kuti next year handidzoki muna July ndandatovaudza kare kuti handichadi saka pandaramanisa handichadi bva vangoti tingomirira mai vangu achiti mirira kusvika gore rapera saka kubasa kwedu bva ndatongovaudza handazombobvira ndachinja mwoyo kubva ipapo ndichiudza kuti handichadi kudzoka mukunzwisa manje so ndakachitoita zicountdown rangu manje ndichiita zicount soro wakaitwei nhasi musoro wangu ndine mabhanzi saka ndanga ndakaprepare when I was really looking forward kunyatsoenda zvakanaka kumpa next week but one amai mwana ndichinyatsa kuita zicountdown ndakabva ndatorega kuita zicountdown ndoita countdown papi ndoiita sei kusiti yedu yatiri inoi hadi kuri vanhu handisati ndambohwa kuti kune munhu wakabatwa nayo musiti neyandiri hasati azviwa kuno kumanjeka zvavari kuita ndisazoziva kuti kwedu uko ndo zvavachaita here aiwa hasati kutonamata kuti maflights achano asaekera because iko zvine zvavakutanga kuisa mumwe mitemo yanga isipo like for example vakaifambisa tsamba yekuti vanhu vese zvikoro ngazvichivharwa kudidi masikuzi ese ndobva anzi ngaavharwe musi wa18 ndokuvharwa zvakaita then gavhena each city ana gavhena ka saka gavhena womuno musiti yedu yatiri akaisa tsamba abva atendedza tsamba ichiti mamarkets mabar marestaurants macinema kumajim kuya ikoko kumagrounds kwavo kwavanoita zvokujima kuno kuvanhu vanoita zvokujima zvingaiti vanozvikosaka zvese zvakavharwa saka kuna izvozvo kunze kwamabig markets aya ekuti muchinda ikokoko mai mwana unonosvika mai mwana chinenge chakakumiriraka nhasi ndaendako mai mwana iko zvine zvimanje vawese vakukuti distance iri pakati pako ndatoti ndichiona vanhu vari kujoni kuSouth Africa ko pangu achiti ti nechinhu chavo checheka vangatori pedo nepedo kudai proximity yacho inge ichiita zvokudeo kuno kuvari kuita distance kuti ndanomira apapo choti ti wonzi kana yakakwira ngogarai pasi apapa ndio zvavari kuita ende havasi kujaidza mai mwana mamo ese ndio zvavari kuita ndikati ndoita sei nekuti ininga vhiki inouya museriyo handizozivi kuti kwedu kwachoni vachati kudini ndakazvipira hangu kuti ndinogara hangu ndakagara muchitokisi munonzi muchibhokisi changu as long ndasvika kumba nekuti manje kana usinga extend visa rako zvinoreva kuti visa rangu inini riri kuexpire musi uri kupera contract yangu yandandinayo saka ndopandiri kuti paipai manje ndiri kuda kubuda because ukasabuda manje uno blacklistwa mwana manje zvireva kuti handichafi ndakapinda zvemuno munyika muona manje passport yangu haisina kumira zvakanaka so ndio zvimwe futi izvozvo zvandiri kuti nhai Jesu please because hauzozivira mangwana kuti unogona kuzongobhoya kana mumwe musi kuti rega ndimbodzokera kupi amboenda kuThailand muona manje saka haisha ndikutongonamata kuti ngapasawanikwe izvozvo kunzi hanzi maflights haachafambi nekuti flight yacho ndakazotora Ethiopian Airways mai mwana saka ndizoziva kuti pangaita madhunabhuta nekuti ndaichimbota sangu mamwe mamepa anga achibudaya chinzi kwakabatwa vanhu 6 ndisingazoti shuwa here dzikubuda kuti hadzisidzo uyezve kuti kwedu kwachoni kuti vachati kudii handizivi ndandambofunga kuridzosa sureni tiketi rachoni asi hazvizvi kuti ndobhadhara mari manje kudzosa sure tiketi ndozvandandofunga saka muri kuwana mabenefits ikoko related with cost of living no ekuita sei kuno hakusi kuyekera kuno hakusi kuma+4 nekuma+6 1 no hazoni Loveld media aiwa
inonzi story time. Story times anenge atori normal memwana ndomboiti zvese zvandindichiita zvezviye inenge ari mastories angu kana kuti mamwe matopics. But pane imwe topic yatafanira kuti yakanzi first year experience in marriage. Problem iripo manje ndofanira kutanga ndakupai story time yangu inini manje handina experience first year yemarriage. It means ndenda kutotaurira someone kana kuti imwe hama yangu of which ndisingazonyatsoita comfortable kunyatsa kududunura nyaya yehama hazvinyatsokupa picture yakanaka. Saka ndakamboiti skipei, ndakamboiti mirei pamwe ndichazoitaura zvangu. But yendandauya nayo nhasi ndoiyoyo yangu yakanangana nana Carolina. Handiti ka dzosa ticket cause ndozvandiri kufunga. But manje zvichazoitika zvoti I think musi weMonday ndopandichakwanisa kuvafonera because pane zvinhu zvangu zvandandakamirira kuti nditange ndagadzisa kunoko. Saka ndazviita nhasi because vekumiga mitemo yemuno munyika yakawandisisisa. Ndikatokudza mumwe kuti munogototanga kutopenga chaiko. Handiti saka pane zvandatoizoita. Pane inonzi 90 days ndaifanira kutanga ndandoripota iyo 90 days kuti ndichiri kugara paadhiresi yangu iya tinodzita after 90 days. Saka ndaifanira kuzvita nhasi, meaning kuti ndaisina kuzvita nhasi mangwana mugovera svondo Monday ndaibhadhariswa fine yekuti handina kuripota. Muona manje. Saka ndazvita nhasi kati done. Nyange ndikazofamba musi weTuesday kana musi weWednesday it's okay. Handibhadhariswi fine. Handiti saka alright. Tikosvika mina ndione kuti ndotanga kutaura nyaya yemasiblings yatakamboita. I think dzenza 2 ye1 musibling wangu andakakura achinetsana naye. Ndambozvifunga ndakambotaura story time yangu iyo ndichivafunga hangu kuti saka ndichazvifambisa sei. Ndaenda kumba ndonosvika pandosvika paipaye handifaniri kuva mhorose here. Chii chinoitika. Handiti sezvo inini handichizivi kuti moza problem yekuti vamwari kanzi pauri kufamba pepe ndipo uri kuchibatirira. Saka ndinga ndichazivi izvizvi kuno kuti tingori mumarumu musiti yatiri hamuna chirwere chacho. Right. Ndasvika muBangkok muya handizivi kuti teksi yandichakwira yachoni yakafiritwa here. Mafiritira vari kuita kuno kusiti yandiri atori serious. Handiti kuti kufirita nechavo chavanofirita nacho yekeraka aiwa vari kuita zvokutoti chitirori chaicho uchingochisiya apapo vari kubva watotora mazimushonga memwana vofirita tirori nechibhasiketi chakadeoso pamwe chibhasiketi changa chingori neonion vari kuchifirita enda vasi kutombojaidza vekuno kumemwana. Ndikati 100 tasvika 100 iwe tosvika 100 memwana chirega nditange kutaura manje. Zakataura mana ndibatsireiwo guys. So it's not only about you catching the virus, it's also about breaking other. Yes, saka ndiri mbondiudzewo mwana chimbotanga mandiudzewo sandatanga kutaura panapa kuti ndakanganisa chimicrophone mene ndise chiice cream changu cheche ndakanganisa chiice cream changu cheche tozoita se apa chibhokisi chacho ndichanga chiri chiekera chiri chisitendi ndakachirasha handinanga ndichipeke zvamuchina kana chinhu muno ndakaekera ndakagadzirira kuti chiri mumwe musi wandienda ngofunga kuti the world drama set is share kuma airports zviizvi but manje pari zvino handina option memwana hana option. Ndinofanira kutobuda muno munyika because visa rangu riri kuexpire next week but 1 mukupabata manje riri kuexpire next week but 1. Saka ndaitogaya kuti saka alright ngatinzi uku kwedu uku kuZimbabwe vati hatichadi kuona flight inopinda muno. Kana yati havachadi kuona flight inopinda muno ini ndichazvifambisa sei. Visa rangu raexpire muno mutalenda ndichadi kuonekwa ndirimo. Handiti ndakati handina kutomboriniwa macontracts angu because ndakabva kare ndichadi endi ndangosvikanzi munakwira pamusoro pegomo hazvichatomboiti kuti vanhu vachita renew futi because ndakatosiya kare basi ndaisiya kare. Faith mosi ndeipi handiti zvadiro manje muno vari kuti buda kuti mabvara kuti zvapinda ino ndodii togara papaekerere paborderless hasi sakana kumbosekeza guys handiburi kuri vyanhema nditori namato wangu everyday ndokuti kusimuka vasandivharirawo ndakazvipira hangu kuti vanondivharira pari zvino I think ndo zvandakazvipira handimboryi ndoti vharirai zvenyu vharirai henyu hazvina hazvo basi vharirai ndopandiri right to authorities asking for grace period nhasi ndatoona vakandibvunza kuti uno-extenda rini unless I think kana pakanzi zvinoite here
zvinoita here nhaiwe Lucas? Iwe Lucas iwewe uri right, sorry zvenyu Lucas, kana ndokumbira unditextire mira Lucas, ndisendirawo message pafoni iyi. Yo ndakuona wati uri kupatumtani uri paTamasach University here naye Lucas? Uri kupi? Story zvenyu ndakumboita distracted, ndakutaura nemunhu uyu ari muno muThailand. Munhu anonzi Lucas Muvhiringi. Please. Which Lucas is this one? Ndikumbirawo kuyekera kanhai, kana vari mukoma sorry henyu ndadana ndichidero ndisina respect, sorry zvenyu. Kana muri mukoma kana muri bhudhi, ndokumbirawo mbondisendera message apa then totaura, because haina ndikurevera nyemene. Ndikutofunga kuti muswe manje ndochinja tikiti rangu ndoridzosera waraiti ndisendirei message apa. Ndazviziva pamati patumtani ndabva ndazviziva kuti muri paTamasach University. Vari kupi ko Mr. Lucas? Next week but one kure. Ndoda kutoridzosa ndobhadhara zvangu ini mari yachoni kuita video. Kuti kuneika nemireto nezvaungade kushandisa zvose kumba watosiya kutengera. I think ndozvandichaita, ndichavafonera next week kuti kana manga musina rwendo rwekuenda kumusha chitomboendai kumusha izvozvi, nekuti ndipandi kusvika ndikufanira kumboseparata ndiri ndoga. Saka zvomotokwanisa kutoita motombobvapo. Handiti singazivi mutemo yekutaura kuti kune dzimwe nyika you can go your MP or the city you stay for help. Handizivi manje, ndodambudziko rikuitika kunoku manje. But kana vasina kustopa everything I think ndokwanisa kuinda, asi pari zvino concern yangu yengeri yepakuti kumba kwedu pandosvika pa-airport, alright, pandosvika pa-airport pepe zvona vati vanhu vomba kwedu handitofaniri kuti wamhoro, saka kungoti mhoro vari kure, ndozvazviri kureva here? Ndio pane mubvunzo wangu guys. Kana kutoti ndongovaudza kuti vafana havo vaekera vaenda kumusha. Guys, hapana chinorwadza kuti ukumboona chihazhadzi chako chiri papapoka asi hausi kukwanisa kuchimhorosa, hausi kukwanisa kuenda kuchipahagi. Guys, hausi tombokwanisa kuwana kana stondido from you because pamwe akada kubata bheke racho kuda rakaenderwa naCarolina. Uona manje ndiri kuryeni guys. Alright, mirai ndiyekere. Ndabvisa nhamba dzangu guys paFacebook because vanhu vangu vakumisvisa nhamba dzangu, hanozvifariraini. Vanhu vakutotaura zvanaekera zvanalambastome mwana varume vevanhu. Nei, takadzibviseni tikati ende vamwe vanhu manje dambudziko riripo ende vanhu vechirume handizivi kuti nekuda kwei vamwe vanhu vasina respect. Tinongoita mastory time pano nekuti ndakamboita story time yanhengi tichingotaura kwakutongodifunza kuti saka nhengi ndiyariko, nekuti ndakaita story time tichiita vanhu tichingotaura in passing. Kusakura handiti nditobviri nemi ndiana anondiziva kuZimbabwe hakuna. What? Hanzi wachita ndege dzamiswa kuZimu. Ime dzamiswa rini ndege imi? Musada kundityisidzira guys. Dzamiswa kupi? Ina nauzviwa wani. Hanambozviwa wani. Dzamiswa epi? No, ndiri kuvunza kuti inini handiti I think vanhu vakanga vari pamajournalist aya akaenda pepe kundovhunza inonzi chii, ndikuti ndikuvhunza kuti no, handisi kushandisa Emirates, ndikushandisa Ethiopian Airways ndio yandiri kushandisa right now because vashandisa Emirates ndakatohwa kuti pakasendwa mamessage ekuti flight yangu haisi kuenda nekuSouth Africa, iri kuenda straight kuZimbabwe. Ndo flight yangu iyoyo next week but one, but ndakutofunga kuti ndidzose kumashure. I had kuti ndege to Zim adzisati musandityisidzire guys. In fact ndikuda kuridzosa tiketi rangu, ndikuda usually kuvharwa, ndikuda in fact because ndikuziva kuti vanhu vazhinji vari kuvhara musi weTuesday saka ndikuda kuvhuzama kuti musi weMonday zvinhu zvangu zvese zvinenge zvabho because even denda ndarichinja right now ndakasingakwanisi kuchinja tiketi rangu because mafans angu angasati anyatsa kubhalansa. I think ndofanira kubhadhara kuti ndachinja, ndo zvandokwanisa
ndichavafonera musi wemande ndovafonera musi wemande ndobva ndatochinja ipapo ndoandadzosa kumashure. I think ndakafata kana kutorichinja for the following day because musi wa23 problem yange kana kuti ndine macheckups ekumadoctors shaya yangu yeye vanhu vaifunga ndi kuita majokes just dispose of clothes and bags, I guess, as long as you are sure in negative. Vanhu vaifunga ndi kuita joke rekuti alright rekuti shaya yangu iyi yakaita sei ndakabayiwa negodo pandarya mabhodzi ayaya ndopani ndakabayiwa somewhere here saka I think rakanobaya pasipo ndakabaya pasipo ndakazoita infection kweseukukuku saka ndakazonoitwa masikani wati saka ndofanira kudzokera kureview but izvizvi riri ranani ndakapinda busy guys but anyway ndo zviripo vanhu vakutaura zvakasiyana nakarolina panapa. Inini zvandichaitaka ndicharamba ndiita sei do you have to situation pari zvino guys hapatomborina kana imwe option. Visa rangu ndo rakutongotaura panapa, visa riri kuexpire next week but 1 saka patomborina kana option C, hapana kana option C. Tangu wabvunzisisa nemashandukire ari ndakutya alright ndichaona hangu tine tichingoona kusvikepo takutongonamata but mwoyo wangu uda kuchinja tiketi kuti ndite next week zvekuzomirira kusvika next week but 1 ndakutya manje zvina hangu ndorya mubora hangu ndiri kuzimbabwe namai hangu nababa vangu bore with me handana problem nazveni right now ndoda kufa ndofanira kugara kufamka saka handakana basa nazvo mufunge zvenyu zvokuti anzi unozotambura unozoita sei pari zvino ini ndoda kungoenda kumba zvoga ndo zvandoda kuita but anyway iye uyu yapera I think ndasviwa zvamataura saka pamwe ndichafonera imwe brother yangu ndafonera brother yangu ndichamuti kana vangu vasina rwendo rwekuti vaende kumusha wombofanira kutungamira ini ndozotevera hangu after 14 days dzangu dziya iribo aiwa ini ndogara ndichienda kuhospital saka haisi problem stereke even like kuzotesta sazoziva hangu kuti matest avo anozoda kusvika kupi but for now matest atiri kungoitwa kunoku vari kungoti we are okay tisikazozoti manje pane mamwe matest ari deep here avanenge vakuda kuzoita ipapapa ndiri pawifi hanzi uri pawifi ndiri pawifi hanzi Clarissa sei timeona vamwe hanzi inini ndini tiri kudzimadzima hawo netoni ndiri pawifi ndiri kushandisa wifi 1 ndiri kushandisa wifi. You're negative about views circumstances. Hanzi china uyu alright I think talenda munyatso kuizwa zvakanaka unless ndaswapa but I think izvi zvinenge zvakuzonzi maybe special case because like pane mwe mufesi wandotoziva hangu kuti haana kuita sei vakaramba kumurenewira contract yake. Now this is different. Inini ndini ndakakwita last year ndikataudza kuti I'm not coming back handiti ndakaudza last year then this guy wekuuganda vakamunyima contract because of different reasons aiita. Munoziva zvokuti like vamwe vanhu vanotora mitemo yavo yekunyika dzavo voiimposa munomo saka plus akazoguma akuita sekuti anga akubata vana here paaidzidzisa pacho nemahwiro ataiita so ndofunga ndo imwe nhau yekuti pakubata vana plus kuda kutofunga kuti kudana nemadzidzisi vekubasa kwedu kuzvichembere zvezve zvimagologo kuda zvina kuvaitira zvakanaka vakati hatimudi ngabve pano ende zvichembere zvokunosvika tatikudi zvatorevesa zvotokudza kuti hatikudi shuwa saka vakabva vamuti hazviiti kuita sei kuti udzoke kunoko saka ndakahwa kuti paakaenda kunoti ndokumbirawo mungonipawo vhisa re1 month ndichigara kuno vakamurambira vakati hazviiti kana usina contract ndikoko uku kubasa but I remember pana ndiri mustudent ndakatopiwa 1 year extension re-free visa sikazozive manje vekunoka vekumabasa kwedu kuti vanonga kuti tinokupirei iwo wakakwita handiti ndo tichaona hande going next Thursday from Bangkok ndiri kuuya kuBangkok guys I'm coming to Bangkok iwe
ndibate shamwari kudzai muchena ndibate shamwari kudzi shamwari ndibate ndikuya kuBangkok ndibate getting on plane right now might not be a good idea. Anyway, I don't know. Jehovah wehondo mwari ngavandikomborerawo please. Amen. Kana mukazonzwa kuti first case pamwe ndindaitawo kunawo pamwe ndine ndaibatirawo mundege handizivi asi ndichazama zvakanyanya. Ndine zijira rangu rimwe soro raenda kupiko ndakariisa rakaenda zviguru ndofamba ndakazviputira kudewo so ndozvandichafamba ndakaita izvozvo. Guys, zvakaoma ndiunyembera zvakaoma guys. Ndikuseka but it's not even funny. Juliet mnandidei. Alright, guys, so story time yangu guys. Dzakaoma guys. Amanda. Anyway, iri kupika chiningiri changu ichi ndandinacho. Ndichazoisa phone number panapa, ndichazoisa phone number mumbotudzwo anyway. Hasimbatanga ngoita takagare but asati tombotaura nyaya tachingoonesa nenhau yaCarolina. Dai zvaiita kandaingototora pikicha nezijira rangu iroro mai mwana ndakaita zvokurisenga kudai mukazowawo kuti yazondibata ndofunga inenge yandibatira musiri muno musiti nekuti muno musiti ka hamuna kana one case uyezve mune kuramba make uyezve tiri kungofiritwa kwese kwese. Saka handizozvi kuti kana yazondibata kuti ashuwa kudai uko inogona yandibatira pakati peBangkok nokuenda kuZimbabwe kuda ndo painondibatira asi kuno tiri okay zvisingamboiti. Maybe from handizivi ndichatofamba ndichanotenga chikusipureya chechi kana kuti pasiti handichatogara ndotanga ndasipureya ndozvandichaita sure. Anyway, right, story time yangu manje yanhasi yesibling zvakaitika manje panani Carolina ndiani ive Carolina makasara seimi musi kuziva Carolina. Anyway, anyway, story guys, ndakuchitanga story yangu manje. Right, zvakaita zvokuti mumba ndakataura takazvava tiri 6. Pane dzimwe nyaya dzandinoselekta kutaura nedzimwe dzandinoselekta kusataura. Iyi one of the story yandangofungawo nhasi because ndikuziva kuti vanhu hopo vakavharirwa vamwe vasiwa chi right, ndakuita confusion. These places are risky. Excuse me. Anyway, right. Mozoti ndada kutaura yangu but ndavhiringidzwa nemessage yandaverenga kudanzi mapassport anoti ari kubatwa nevanhu hopo. Saka ndatofunga kuti weratika mapassport ari kubatwa nevanhu hopo. Saka ndichazvivamisa sei I think ndikufanira kutenga magloves. Ndozvandakutoita ndoiti passport yangu ichibva ipapapo ndoiisa muplastic bag ndozvandichaita ndozvandichatongoita. Machaita basa nekutaura izvozvo because zvandivhiringidza musoro wangu pandazviverenga. Amana right, ndakuchinja topic izvi hapana zvandingazviita mwa takurongoti Jehovha wehondo nditungamirireiwo ndifambe zvakanaka ndozvatongovapo panguva ino. Ndakunda kunorya mabarwe ndakugara nemabereki wangu weduwe. Anyway, story yeresi alright, ndakutanga story yangu ndikati yangu ndiye masiblings story yangu yekuti zvakaita zvokuti tiri 6 handitika tiri 6 ndiri 1 musikana ne5 boys. Ndiri 1 musikana ne5 boys. One uyu amana timbomire kuramba muchitaurira nyaya yaCarolina guys. Ndiri kubva ndatanga manje story yangu inobva yambotiza ndotanga kufunga kuti ndofanira kutenga magrovos nezviuyu zvakawanda but ndofanira kuzviita but alright, chirege nditange kutaura story time yangu nganditange ndagara zvakanaka. Right, ningirikini ndakuti tiri vanga ndiri 6 ndozvanaita handitika tiri 6 ndiri 1 musikana ne5 boys handiti. Saka pakati pedu apa pane 1 uyu pakati apa hatinasa kukura zvakanaka tiri close because uyu waidzawo kwaaidzidza handiti. Asi inina uyu mu3rd one uyu tisu takura
tichigara tose namhomu zangu nevatumwe tumasiblings twangu. Saka pakukura pedu pepe manje hameno ndoti ndiyo bhondi yacho here kana kuti kudii, asi zvakaitika zvekuti unonzani uyu muthird born neni takakura tichinetsana, nyangwe akangogara pedo neni taingohonga ari kungoninyangadza muziva zvokuti zvezviya tada kuita kunge vateedzani, ende titange vateedzani titange vateedzani vasingawirirani kusatongonzwa kuda kumuona ari pedo, ndo zvandaiita. Handiti pakukura papa right iyapera zvakanaka. Saka pane stage yatakazombosvike kuti ini ndanga ndiri kuboarding, brother yangu anonitevera ari kuboarding, uyu third born uri kuboarding, ava vachiri kuprimary vadiki ava vanditika. Saka takadai tiri kuboarding, hamazuva pekuti pakuenda mazuva ekuboarding pepe kare ka wanzi uri kutenga chinyorai grosari ramunoda, munhu wanyora chekutanga maputi ako, mazuva ako, mazuva zvezva zvakanaka, mazuva ako, zvizvi zvako, mashupo zvese zvezve. Asi manje isusu tasingatengi dovi nekuda kwekuti baba vangu namai vangu vanorima ka, tainda futi kuholiday every holiday tichibva takatsemuka maoko anoita manga valembete uchidzura nzungu zvokuti manje patazobva kuya ka wozwaiziva kuti indi kunodzura nzungu, ndikusakura nzungu, ndikuzidzura, ndikuzitanhaura, ndazitanhaura ka tichazodzimenya. Handiti imimi muri kutukana zvajavha panapa zviri kufamba sei apapa, yoda kumbokupoza iwewe, ndiri kumbokupoza ko zvajavha zviri kupinda papi panapa, zvajavha zvapinda papi nemi mambonzwa uchita zvemunhu wamwari javha, mawochita zvemunhu wamwari javha here panapa naimi. Ende hamuiti vanhu imi tiuta nyaya yedu story time zvakanaka. Imi vanhu imi ndimunozotanga kufambisa mbiri yekuti wainyewa pavhidhiyo yeshema TV vaikunyeye, takati inini zvemasta emacelebrity palive stream yangu ina handizvidi hangu. Anyway, continuation. Saka tazoti taenda kupi kunonzi kuchi kumusha, tandodzura nzungu dzedu, tadzura nzungu dzedu paya manga aita kutsemuka, zvidhongi zvese, zvidhongi ameno kana muchiziva zvidhongi handizozivi kuti kanonzi chine chirungu, zvidhongi zvese kudaiwo. So waisa zvidhongi zviya wodzokera kumba apa uda kuenda kusvika uchipfuurira kuenda kuekera ka kunonzi kuchi kuchikoro, unonomhorosa sei vamwe, unomhorosa sei kana bhiro point yacho unoibata sei, maoko esa nemanga unoibata sei. Handiti saka taizoti tabva kueko ende waitozidzura waidzidzura chete, ukasazidzura hauna magaba edovi, ndo zvaiitika ipapapo. Saka mazuva kwakune magaba enesel inonzi nesel kwati inonzi nesel iyoyo yacho iyoyo yevana yaya yeunzi vana vanomwa mukaka yaya. Saka izvataizoita manje taizoita sei, magaba iwayayo pane brother yangu yakakurumidza kurumurwa ndobva saka wakazongokura achiita zvokumwa mukaka wemagaba iwayo. Handiti amene kuti wangaita problem yasi mukaka wakazokwanisa kukura nawo ndo magaba aya. Saka tatizoti akati munhu angari magaba ake kana 4 iwe aya angakadai ayaya tabida shavi nyange usingadi kudzura nzungu idzodzo waidzidzura chete nekuti unongochiona gaba rako redovi ndo zvawaiona chete. Saka manje zvaizoitika zvokuti wapedza kuiningirina ka vapedza handi dzarudzwa wobvisa zvimaveve zvezviya zvitukutukutuku zvezviya padzinorudzwa nzungu dzedziya zvimaveve zvabva woita nzungu dzako mugomo wako wakanaka. Saka waizoita kuti pamwe munhu nemunhu unonzi mugomo wako iwewo kuti uchapedza sei kumenya mugomo iwoyo hatiziviwo kuti uchapedza sei. Handiti zvikanzi ningirikini kana uda mazuva ezvimushini zvekumenyisa zvezviya changa chisati chata sei changa chisati chagadzirwa, zvaivakwa asi zvanga zvakafa zvimushini zvacho zvokuti munogara muchibudisa nzungu dzamenyeka zvanga zvakafa. Vanhu vandikurevera nemha waiti uku kune mavanga iwayo uku kuzava kumenya nzungu dzamakasiya gore rapera dziya, uku dzimwe dziri kuoma oda kuisa futi nzungu dzemunyu dziya dzekuti ukwanise kuyekera, uku uda kuita dzimwe dzakaita mutedzo zvese pamunhu wani izvozvo. Saka zvinhu zvacho zvaizosarira kuneni nekuti ini ndandimusikana, saka zvimwe zvacho zvaizosarira kuzonopepeta, kuzonopedza, kuzonoshara, kuzonokanga mutedzo yauya ndini iri bhoizi rakagara kairi riri kukuku ini ndikuzviona
Alright, bo tikubatana tichabatana pakupeka. Pakunokanga nzungu dzemutetsu ndakanga mutetsu ya. Pakundokanga nzungu dzekudovi ndinokanga futi nzungu dziya dzekudovi. Uri kuitei iwewe? Hapana zvauri kuita. Vanhu vanzi Teddy ndakuona. Teddywo wakandimakisa kuInstagram chamwari. But Teddy hamukambonideremi kundimakisa kuInstagram. Anyway, continuation. Ndovachi iwo kagara. Alright. Kugrocery kuya tunotenga ukundudza kuti paunotengako iwe bvaisari dzangu asi unongori padivi neni. Alright. Bo haina kuipa. Pakupeka ndopeka zvinhu zvangu ndopedza. Iwe chipeka ka wonitarisa. Unonitarisirei? Unonitarisirei iwo kubva from the word go. Hakuna zvawakaita. Hapana zvawakaita ka. Zvawakaita wakaitei? Hapana. Chipeka ka. Peka. Indazvitanga chipeka ka. Amai angu safunga vanosimuka. Havasimuki, havaiti kusimukirani. Vakagara zvavo vachiita zvikana kutozvifungira kuti mozvazvimeti zvezvekuti vanobaya neniti pamasaga zvana mumuzi vedu ka vobaya kudai so zvavo nesaga ravo vachigadzira zvimeti zvavo izvo zvemadhenda vachisunganidza ndo zvavanenge vachiita. Iwo uchishingirira uchiita sei? Right. Zvakazoitika manje nebradha yangu ndizvokudai. Inanyangadzwa pesa roka. Then itazoti magaba aya enesero tamaita handiti azara donu. Pane triki yataizoita manje because aiita ngura magaba aya. Saka pane katriki yataizoita kuti uchangoisa kana kuti munopisa cooking oil yapiswa isitata kangozudzwa nambuya ndo zvaunofanira kunosvika uchiita kuti usazita ngura unozorwara nemudumbu nawo. Tozopisisa ini ndaiziva zvezvezvika iumanitarisa magaba akaita kiyo chisukawo gaba rachoni haudi kusuka gaba racho. Ini ndosuka futi ndokusukira ndokuitira zvose iwo umonitarisa wakadai. Alright. Saka zviri kubhiridhaka ndapedza zvangu magaba ese akaita kiyo kumiriraini. Akamiriraini memwana kunogaiswa kwacho ndekupi munhu wekudzati handikuzivi. Hauziri kunogaiswa dovi. Chega ndokuratidza rondo rinotevera unoenda sei ndounoendawo kunogaisa ikokoko. Alright. Mumwe musi mai mwana kwakundudza kuti hanzi ndakushayiwa kana magetsi ainda. Magetsi azinda sei indakuudza kuti indakare mugiraundi okuti ndichainda. Ene boys handidi kutumwa. Boys handidi kutuma zvachose munonetsana ndokuudza kuti urondituma wakamira sani apa wokumiitira. Handiti manje. Bo yangu ye magaba yangu tapedza kugaisa dovi redu tapedza zvose aita kiu zvikontaina zvedu zvema5 liters dovire kodi vanorima zvema5 liters zvedu zvauya zvaita kiu ndiri kupeka ndichigadzira ndotsvaka maplastiki ndovasungira ndokupa magaba ako chirongedza. Zvakazoitika manje musi uyu ndo musi wandakanyatsa kuona kuti that was the last day randakarwa nebradha yangu iyo asi maperero akaita nyeyo hana kumira zvakanaka. Taimborwa nebradha yangu andoreva uyu bradha wangu andoreva number 3 from me. Saka pakati pedu pane mumwe asi uyu ari pakati pedu atambura atakura chinesana. Uyu number 3 uyu ai atikureva nemwe gosho nakiti ndo zvatakakura tiri. Uyu ndikumupanda uyu pakati hatauri unenge akangozvitsira izira zvake isitasinawo kana basa nayewo. Asi ziso rangu manje rakarina pana third ball uyoyo ndo parinenge rakangotasa sakutogara ndinonzwa kuti utogara papapo inochita zvose panapa kutosvika pakubuda ziya iwe wakagara. Guys arikureva saka manje utano hwangu unenge kuti ndakubata ndangokubata chito chandiona ndozvadaita asi kuti ndimubate mama waripo nyaya haiperi kana takarohwa nezvirabha guys rabha memwana ipapo dzimwe nguva tarwira ndiro kuti ini ndatanga kubata ndiro yesadza iwe ukazobata kwepiri saka iyi ndiro ndeyangu iwe kuti sei kuda kutora ndiro iyoyo ndiro zvinoreva kuti wazvisa zvakawanda fight yatomuka torwira ndiro asi imwe ndiro iripo iyi ndiro isina yekirai pekutanga tairira mundiro imwe chete zvezvekuti munoseva mundiro imwe chete mayangu akona kuti aiwa izvi zvikaizvi zvokuryira mundiro imwe chete vanhu vachiseva ka hapana kwazviri kusvika. Sadza iroro chete taitopedza kurya misodzi yakazara tarohwa indarova yarova tikutsunyana mundiro imomo ndikutsunya akada kuti guys kuti masiblings kwakavoma ndokurarima guys indiro guys handiti sadza ndiramesira
God bless utasingamboti futi God bless taiti tati Mwari komborere chikafu chiri pamberi pedu amen kungoti amen munhu watogara pasi munhu wagara pasi pepe ini ndinofana kutanga kutsunya musuwa ndatsunya musuwa wangu kudai ndinotanga futi kuseva nokuti ndinikuruka iwo oteverawo asi ndisafunga kuti tiri kutsunyirana musuwa kuti tingorya aiwa zuva riri panyama kuti takuona kuti nyama yachatora yakaita sei ukangotora nyama huru chete iyoyoyo vanhu vakutanga kutorwa goizi andikazvifunga kudai handivoni kureva nyama nyama dzingorimo dzakafanana idzi asi inini nekuti inini Shironi ndindatanga kutora nyama iyi iyandobva ndodawo nyama iyoyo asi pamwe zvese zvirya zvese zvingori zvirya asi nogona kuti ndoda ichocho ototi mama Shironi watora zinyama ziguru takatorwa pepo wachitaurire chi izvozvo handiti bvatazorwira gaba redovi chinonanza kuti takarwira gaba redovi pakuti ndikangoimuka nhasi nyaya yoga history of our family chakati tirwe gaba redovi nhayo kuti tese tanga tine magaba akafanana magaba enesne haana kusiyana guys same height same shape same everything ndamapaka zvigaba kosta zvimwe zvigaba zvezvitukutuku zvezvi handitika zvigaba zvitoko zvezve zvinotengeswa mumashops mene zvinhu ndo zvima500 kwazvo zvima-grams zvezvi izvozvo chakahwira ndechekuti chimwe changa chine bepa chimwe changa sina bepa ndakuya ndakunomupa magaba ake ndakadaka mabata akawanda kudai ndingoti tatapedza kugovana tikati tiraunoda munhu waobvious waitora rakanaka magaba ndokubva ndati gaba rako zvakanaka mufunge tichoti mangu achi kuenda kuchikoro gaizivi ndokuzai dhirama rakaitika ndakamuti gaba rako hani ndozvandakambikati gaba ndamuti gaba rako papatori pamberi pezvi moza zviri kudhivhedha zvedu zvezvezvo kare zvezvo kungoti chii chakangogadzirwa kuti iro ndo dining kuseri kundo kitchen kuseri ndo kuikira ndo zvazvakangoita nanhasi ndo zviripo handiti saka akatomire papapo nezitivhi redu redumbu rieriya ndobva ndamuti gaba rako mai angu anga bedroom kwete kuti bedroom yamafunga kuti iri kure aiwa bedroom yangoti do iri uchibva mune rimwe chirumu chimwe chirumu chimaturnus ekumageti munomaziva imwe uyu wati zvoni vanditi wandipirei gaba iroro ndikasikondo ndikupe gaba ripi ndakuti owani gaba rako akangofanana vanditi tionera iwe tione rimwe wakabata uko ndibva ndamuti iri sikaini dambudziko rakaitika ndokuti gaba rangu ranga rine chipepa chakanzi chedovi cheche chakanyanzi gaba rine dovi chandanga ndamupa changa chakangodaiwo chisina kunywanzi dovi wati zvezviye ndo zvakaitika handiti ndobva ati handidi gaba iri rawandipai ndoda iri rakabata iri ndokupirei chii iroro unoziva kuti kubva zuro iwe ndanga ndikokuverengera kati kubva zuro ndanga ndikuverengera ndakakuti shara nzungu ubvise mahwe anga ari mukati murusero pandakapedza kukanga nzungu wakaramba kushara kubvisa mabwe ndikakanga nzungu ndikapedza ndikashara nzungu kuti bhozi dzikangosvika mushini memunhu dzikati ngerengere mushini wemunhu ukogona kufa kana kuti kuzavazvika dovi rekurumira ukaramba ndikakuti sokamara magaba ukaramba ndikakuti komagaba acho wakanonga here paungori kuchikorewo wakanonga here magaba acho pairashwa magaba wakanonga ini ndakana magaba saka gaba nderangu handiti ndozvadakaita but hazviiti kuyakuya ndokukandira gaba riya ranga risina chilebho kure kwakutanga ndibvutira iri gaba ranga ndinaro ini ndikanoreva nhemewo kubva tatanga kutorwira gaba riya guys apa magaba angori mamwe chete asi takanora gaba rekuti iwe watora gaba rine chipepa iwe undipa gaba risina chipepa nekuda kwei ndo zvakaitika guys iwo ndofunga musi yoga pakatofamba zimwe rasatani takarovana zvokuti nanhasingazvifunga nekuti saka takarwira gaba ranga rine kuti iwewe une gaba rako rine chipepa iwe gaba rako rine chipepa kwakutokindisana takakindisana mai vangu kwakuvhara dhorawo rebedroom kwakuriloka kuti tipedzerane kusvika tanyara veduwe kana ndakamborwa ngoti zvake tatichiri vadoko asi pakashandwa ndakarohwa nandikurema hana zomuudza kuti wakandirova hana kumuudza ndikamuudza kuti wandirowa
aiwa ndosita give up. Wakandidhinda guys, ndakadhindirwa magaba angu nekushanda kwandandaita, asi ndakazviramba izvozvo. Mozvipokera mudungumiso kuta kundipa mazifaiti ndichiryira gaba rekuti iri rako rine bepa, rangu harina bepa. Ndozvakaitika. Adiri ndaona ndakundwa mai mwana, handitomboziviwo simba rangu rakazongobva from Norway. Ndo pandakazongomudzanyura apa pafesi apa. Asi madzenyurira ndakamiita ka brother yangu nemazino akati kure apa mavira. Saka ndafunga wakasvika akazviruma ropa guys kuti tsa. Bosi wakasvika akazviruma apa pakapekera. Mwana wakaitatsira mhere. Mwana wakachema iye. Ndokubva ndopakaperera fight. Ndobva yakazoperera fight. Inapa manje ka haichagoni kana kumira nekuti ndarohwa ndanzogwa ndarohwa asi handisi kubvuma kuti wandirova. Ndakati handibvumi. Uzofamba chiudza vanhu kuti ndakamurova. Andazofamba chiudza vanhu ndakamurova handiti izvozvo. Ende futi ka akangozwa kuti andirova kuti ashitwa kudai anozozondirova every day. Izvo ndo zvandiri kuramba ndakashingirira chete ndichidzosera zvimambama zvangu kuti ndakazongogukawo simba. Ndokubva ndadeyo mwana bharo azviruma indototi akazviruma because handingambomurowi kusvika palevel iyoyo mwana azviruma muromo wayo ndokudai kuinda muromo kadaiwo kuti ngapare dovi agezi ono kurema kuti apwera akuiti. Guys, mai vangu pavakanzwa mhere ichitatsuka vakangouya vari speed nebhandi. Ndokubata aichema naye kurova, ndokubata ini naye kurova. Takarohwa takarohwa memona zvikanzi musatombondinyangadza mungawira gaba redovi ndona mungarwira chichi chinoshandisa hamuchaindinawo magaba acho nedoyo takamatorerwa magaba acho natakarwira naye kudero tikakuvadzana takatorerwa magaba iwayo memwana tatorerwa zviri funny guys. Tatorerwa magaba aya uyu ropa ringotsatika zvaipatikepapanewa inanogesa kusvikira ko ndokubva takagesa zirumu rake riya mwe mwana indakuwadzidzi manje ndakubva ndamutevera tikati tuone guys apa ndazvikonzeresa takandohwadzidzi murongo wakurwadza manje tikati saka chii zvandaita ipapa munhu wotsemuka muromo zvino zvichaita sei muromo wako waita 2 pieces panapa ndokumutevera paya ndokutanga unomunyaradza paya zvakare tikati sori hako uye sarenda handi kureva nima ndozvakaitika. Akaenda kudaiwo muromo wake wanga kadaiwo akaenda kuchikora hake muromo wake wakapatsanurana vedu uya ndikureva nima. Ndo zvakaitika gore iroro. Ndobva tazongokurawo asi tasikacharwi ndobva zvapera memwana. Rimwe gore manje iya yekupedzisira nebradha yangu iyoyo rimwe gore zvakazoitika tatokura ndatopedza yunivhesiti iyo kuyunivhesiti hatina kurwa apa manje zvakaitika ndezvekudai ndine laptop ndakatanga kuita laptop nokuti ndakatanga kuenda kuyunivhesiti ipapo ndobva ndanotenga Lenovo laptop yangu ndoparira maLenovo ndokunotenga Lenovo laptop yangu kujoni nokuti yandaishandisa ndatenga Lenovo yangu iya pakudzokera kumba most of the time ndaigara ndichiona hangu mamovhi angu andinenge ndakadownloada ndo zvandaita yange iri laptop yangu. Zvaizoitika manje wasvika kumba laptop yako haisi yako ndo zvandakatozonotisa pepe laptop nditoti ndikangobuda nemashops ndosvika hashazi yangu yandakamborwa nayo kuya ndiri mudoko inenge yatora laptop yangu waimonifunza password yako ichi ndomupawo kapane ndakafarisa pepe watora otoenda nayo kana kumwe kunhu laptop yangu iripi ndambozoitora ndaida kumbotamba magemu unoti magemu nelaptop yangu ndobva aita sei tarama chingodero but zvimwe ngwasha zvangu monita zvichindibhohwa kuti utore laptop yangu ndozvaiitika asi isiblinga hapana zvaiita. Saka ndakazosvika pane pandakambonisa naye kuti tine 2 rooms ka saka mubhedha unenge uri 1 saka meaning kuti obviously musikana ndindoshandisa chibedroom kana ana baba namai vasiku saka zvakaita kuti mubhedha uya une zvokusimudzwa uchiita sei uchitsvaga kuti shangu yako iri pasi pemubhedha iripi setup yacho ndo zvairi ini ndakaisa laptop pasi pemubhedha
handiti ndakasala laptop yasi pambira amazva zvakangoita museve ndikati gani mbonosuka mazasi ake akabva abuda mazuva iwayayo abuda mazasi ake akangosvika akangoita zvekuvhengedzera achitora zvinhu zvake ndokusimudza laptop ndokusimudza mubhedha uya achitsvaga shangu yake pakusimudza mubhedha akasimudza mubhedha ndopakudzakisa akangoti bwa pasi ndobva laptop iya yapwanyika iya yataisheya yakabva yapwanyika laptop iya yapwanyika manje yakapwanyika skrini yose iye haana mbozvicheuka nonga akangozviona bva angozviignore ndobva aenda kwainda ino ndazviona ndikafanira kuti iwo wapwanya laptop yangu kana nditi sori bva angobaya ndakarwadziwa zingaiti bva ndati noreva nhema bva ndaudza baba ndikati baba uyu akapwanya laptop yangu pana kuti vapedzerana uyu vakatanga kutuka inini kanzi inegligence dzako ndikati saka munonditukira kuti inini ndindakapwanyirwa laptop zvakandirwadza ndobva ndati how could I bo vandazvinogadzisa laptop iyaya ndakaigadzisa kusouth Africa bva yaita bva yapera nyaya iyayi saka ndanga nechigumbu changu chekuti wakapwanya laptop yangu wafuka ibata futi ndochapa pane chigumbu changu ndokuchibva azitanga enda kupi kuyunivhesiti pakatanga enda yunivhesiti ndobva zvanzi ndigirikini chimbonikwirisawo laptop yako toda kuti sei akuishandisa kuchikoro ndati bo aiwa watsonopenga nzwakakaura but ndingirikini ndamuti alright pakuti ndashandisa laptop yangu pane zvakaitika munhu pane like mabrothers angu akatanga kuti sisi shero handiti sekarespect keke ndobva mumwe musi brother yangu angozonditi shero ndoda kutoshandisira unoshandisira chicha uda kushandisira pa zvezvokuti masiblings munotokonyana ndobva andero ndobva tanga dira rafu those days atangondira rafu those days manje fanati udondifarisira chizvi kuitika pananyarara excuse me pakuda kundifarisira pepe banana manje zvikaonda hangu ndakanyarara chindifarisira ndikati handizvo kumupindura because obviously tisikakura hapana patichazombowana kwakatokabatana kukora tichasei saka ndamusiya akadero manje akabva aramba achizviita unfortunately pandandiri kutembera chinhu zvakaitika zvokuti takanetsana day iroro ende chatakanetsana chachiri chechii but takanetsana zvakazvitori serious tikachinjana mawedzi zvemasiblings kwete zveserious issues no zvemasiblings izvozvo munoziva imi saka manje tanetsana kudero manje takachinjana mashoko tachinjana mashoko tichiudzana mafacts maimwana taudzana mafacts pepe ini manje ndikati uda kusvita wakangwara iwe uda kusvita iwe wakapenga akabuda achienda kumagrosa ini ndodhera ndaifanira kudzokera kupi kutembera chii kwangu ndobva ndaita sei ndatora laptop iya anga aisiya pachaja ndokubva ndatora laptop iya ndatora anzi wigi yevidhiyo yanga yangori yevidhiyo yaisi everyday guys ndobva ndatora laptop iya ini ndobva ndairongedza ndikati ndoda kuona kuti wangoda kuonererwa naye makuseni uchashandisa laptop yani because kushandisa laptop yangu apo ngoda kuonererwa makuseni uda kuonererwa namama bva wapindira apo watora saidi rako ndozvaminyangadza kuti watorere chisaidi rani rebrother yangu vafanira kutora masaidzi ese ini kwangu nditinyarara ndikati mongonditinyarara sei ndinyarara ndichitukwa nebrother yangu ini hazviiti ndobva ndatsanga ndodatora laptop yangu ndikati iyi laptop yangu iwe chitaura kachimwauka tiona kuti uchamwauka here ushandisa laptop yangu ilaptop yangu ndokuitora uyaenda kumashops indokungokwira kombi ndokubaya ndozvakaitika uyu paakazodzokera kumba manje akasvika indabaya nelaptop apa mai angu atondiperekedza kuti kuita ndikwacho ipapapo ndobva ndatopinda pamarket square uyu manje paakazonda ndatiza nelaptop kuseka but isikana ndakaita utsinye pakaita sei paakazotevera kuti achitsvaga kuti laptop pamashops vaona ndabaya bhatira nekutauni angaziva kuti ndaikwira papa angasikazondokwira papi ndobva asvika pamarket square pepe ini chikwirawo nichinda andichidzokera kuyakwira mai mwana bva atosvika mai yangu ndikasvika munhu achisvika kubongomora mhere andatorwa laptop ndikati angachitukani makuseni paangachituka angachimbotuka ani ndo zvazvinoita ngaanotenga kalaptop yake chihudhu changu chidondimakisa panapa ndikati ngaanotenga laptop yake handiti angachindiudza kuti inini ndiri ndakaita so ngaachinotenga laptop yake audzane nelaptop yake yaakatenga iyoyo nekuti inini
shona ingi ndobva kumasvingo ndokwandobva, ndobva kwagutu mupandawana ndokwandobva, todzoka panyika todamba kwedu ndokwandobva ikokoko kwagutu chaiko ndokwandobva. Wazviwa here shona ingi? Anyway, unoda kundimakisa sei? Izvo tatasarwa wani nevhiki zvakanaka tigondorukawo kuZimbabwe, ndoda kutondorukwa kusaluni vedu ndahwa mona manje. Saka ndobva ndadini pepe ndakatokwira bhazi ndenda apo kwandaishanda kutembera chinga anga asingakuzivi. Mai mwana hanzi mwana akatanga kuinda kuchikoro achifona ndichikata foni. Mai vangu achifona ndichikata ndikati taipai nemaigira yenyu nemafoni enyu ikoko. Wakatukani we waituka wakashtoka penga taipa nefoni yako, prinda nefoni yako zvinhu zvako zvekuchikoro kwako zvinana basa nazvo. Ende mozowatsanika ndakaitora laptop yacho ndikangonosvika ndikaisendeka uko ndangomufikisa kungomuradza kuti shamwari ziva pekugumira kutaura kana wotanga kutaura mashoko ako ziva pekugumira ndozvandaida kungomuradza chete. Laptop yangu ndasvika ndikaisendeka ndakagara pamushane achifona ndichikata kusvika mai vangu azoti inhawi kai haichaiti chirekaite sei ndifonere baba vacho ndakatora kesi tufa guys. Ndobva baba vangu vaita sei vazondifonera vangu ndovarespecta zvisingamboiti handiti ndiye munhu unokwanisa kundidzora manje anondidzora zvisingamboiti vanondidzora zvisingamboiti. Ndobva baba vazoita sei vazondifonera pakandakangoona kuti baba ndovafona ndobva ndadavira ndopandakazodavira ndobva ndazoti makadii baba zvikanzi navo ko iwe vangondoa zvikanzi ko iwe ndakahwa kuti makazokutanazve nemumwe kochii guys ndikandiyakatanga ndiyakatanga apa papa nevhikika ndikandiyakatanga unodzoka kuno rini zvikanzi ndikati handizivi ndodzoka rini zvikanzi haukwanisi kudzoka paweekend papa here ndikati ndamari yacho zvikanzi ndokuisira mari paecocash udzoke paweekend udzoke utaurirane nemumwe wako. Ndikati handidi imibaba imimoza here kuti unodena matukiro akanditacho akandirwadza zvokusvika pekupedzisira nekuti izvozvizvika ndotora nechigodogodo chiri pamwoyo pangu. Saka ndakatora laptop yangu kuti anga andiudza zvisingamboiti zvikanzi aiwa haudero nemumwe ndozvowanikwa achidzoka iwe tozitaurirani. Ndopa ndakazoti angari mangwana acho ndopa ndakaenda ndikanotanga kuwacha zvembe zvangu zvokuti ndikwanise kukikira nemaziko angu pfeka laptop iya. Baba vangu apindira varespekta zingamboiti. Ndobva mama ndinge ndingodherera kasi ngoti munongoziva seakadzona. Saka ndobva ndatora mari yangu ecocash kuya nelaptop iya ndairongedza senechaja yacho. Otherwise dai baba vangu asina kupindira paka taikweva ndakazvigadzirira kuti maita matima apu kaimi handiti matima iwe namama maita timu apu muchinditi neni taipai takuona kuti muchataipa nei, kana ari masofa muchataipa nemasofa, kana ari machira muchataipa nemachira. Bow with me. Ndoba ndakazida kumba laptop yayi zvikanzi namama zviro nendo zvawakaita pa wakuda kutanga kutaura manje nyaya zvikanzi zvawakaita pa zvakaoma dhokodheya nyuma kuziva kuti mwana akati asachapondwa matsotsi achiti anzi aenda kuchikoro kuUZ kwakoko asvika kuya waibva na 11 dzeusiku nekuti wanga asiri muresi wanga handisi kuti wanga unonoka kuapply muresi here ndokubva anzi maaseti laptop yakatora asset yangu zvikanzi vhiki yose yakapera munhu achidzoka na 11 achiti kwazvo chiti newe uripi
azvanzi ndikutaipa ndiri kuchikoro izvo zvasainment ndiri juu. Saka wakata vhiki achidero ndikati rwendo runotevera nozuva pekugumira. Soko kugumirayo haufani kutaura mashoko mamwe anozorendira zuva pekugumira uchizoti chimwe chacho chiri pasi apa chinobvawo kunani. Haufani kuzuva pekugumira, haufani kungotaura zvisizvo. Nyangwe ndakashata ka uchizva ndakashata something kwandirika usazvitaura. Unozvitaurirei kuti ndiri maziziso akamhera kudai? Unozvitaurirei? Usazvitaura. Ndaniko ndinotachangobva kuyunivhesiti mazuva awayo futi 2000 ndichikopa ndikanetsera naye ndichazivini kuti 2000 ndichibva 6-7 years ago kuda handichazivini gore racho nasi takaundurana ndozvakaitika ipapo. That was it. Ende nanhasi yeka anongoti ya chero ngatigadzirira sei zimwe yekuti yes. Saka pane dzimwe manje dzakazoda kutanga kuteedzera dzimwe dzacho dzimwe 40 boni ndakazviona kuti zvazazoita kabosi padzainzwa nyaya yaka dzaida kutanga kuteedzera kuti ndoda kuita so kutanga kumosa zvokuti unoda kuchallenge zvezve but ndangozviona ndo zvada kuzama kuita handiti. But laka hangu akazondona ndane soft heart singazoda hangu zvokumusaizira ngati buti mazandokona kukusaizira here kungokusaizira ngomukandaka kukusaizira ichiti silent treatment ndokusaizira ndakusaizira ndingokusiyai makadiro ndozvanokwasangoitaona. But anyway kurasikana saka mene ndise nhamba iripi kwekera iripi ringirikini yangu iyi timbofona tinzwe panapa right timbonzwawo nyaya dzemasiblings enyu guys. Phone number +66800915372 +66800915372. Nyorai nhamba pamana +66800915372 imbofona tisuda kuti 11 nyenyorebesa ikazori nyenyorebesa zvinozobhohwa manje masasi ndabasa togona ngozitachera imwe pakati pevhiki mine ndinoti ndokwasaisa ichi microphone apa here ichi right tochiisa papiko ipapa chinozogara here ipapa tochiisa apa ini fona ayo vada kufona guys ndizvo here tochiisa papi chinechi zvonzwika here najehovha wehondo kandise pilo tiise pilo apa right iosa mapilo maviri panapa mirai 1 second ndida kuisa uyu ndakarasa chimwe zvinhu zvandaiita tebho ndakazvirasha alright pane vari kufona pana afona apapa metune ndiana fona uyu muplazi yekera tinzwe muri kundinzwa here guys ndaisa uyu ice cream saka ndisiwa kuti muri kunzwa here. Hello zviri sei? Ndiri kunzwa but taurai. Ndafunga nyaya yangu nebradha yangu yandaitedzana nayo yandakakura naye. Taiga chingokwaturana. Saka ini manje zvaita kozi takangoenda kumunda kumusha. Tona kumunda papa. Kozi vanga ri boys inandindega musikana. Tona munda tese tonorima tese todzoka. Azonzi anokubika chikafu chevamwe ndiani zvodzi Belisa ngaabiki. Zvakambokumbirira ndaimboita. Ndakazojamuka wani gore ndikati pamudhara ini kana mati ndoenda kumunda kubika motomeka shatu wanga boys ndekuti tichaita zvakafanana kana nababa ina ipo ndikati zvakanaka ndobva ndataona zvikati hatidzi izvozvo isi hatibiki ndikati bo saka ndaingovasiya ipo pavanobuda vachienda kuchikoro ini ndakanga ndazopedza kunyora vachipinda vachienda kuchikoro ndaisava ndoenda munda ndodzoka ndobika ndaivabikira chibage pavaisada chibage nemapudzi maizoudzana here ndoyangu nyaya izvo zvitorerana zvisingaiti saka zvoto ndiye munhu
ndiye munhu wekutoti ndikarwara ndiye munhu andotanga kutsvaka iyeye. So that's good. Thank you so much. Handiti. Alright. Right, next call amana timbotipewo nyaya dzema-siblings guys, tipewo nyaya dzema-siblings. Next time ndiri bo tipewo nyaya dzema-siblings guys, tikuda kudzinzwawo chimbotipewo pane vamwe vanhu ndakanzwa kuti havatotauri nema-siblings avo guys, handisikazoni ndikuda inhango vangu twatingori Tom and Jerry, but ndowirirana nemabrothers angu hadi kuti vanhema tinowirirana. Nyaya dzichongoripo asi blood is thicker than water, handiti towirirana zvedu. Pane vamwe vanhu vandakahwa kutoti kwanza hanzi havatotauri vese, kana kuti vakatorerana ningi saka havatotauri vese, kana kutiwo vanowirirana, vamwe vanotengerana dzimba. Tipewo mana nyaya dzema-siblings, ma-Tom and Jerry enyu amakaita guys. Not mai hangu vamwe vanhu vakaenda abroad vakatora mabrothers nema-sisters avo ese guys, dzinza rese. Ndafara waverenga comment yangu tione mina nditore number ndatichizia number +66800915372. Emily Banda zviri sei ati oh my god hamuna airtime makaiseifi guys, airtime guys, vanhu manzwe ndinogara vane wifi guys, fona guys vane wifi. Meton number dzacho dzaenda kupi? +66800915372. Guys, I hope munhu wewo kutamasati achiri panapa guys, I hope achiri panapa. Anonzi haniko zita rake zvere, hanzi haniko zita racho. Pane munhu angati ari hello Innocent Ngono zviri sei, pane munhu angati ari kutamasati manje handichamuoni. Kana aripo guys ngaakomende guys apa kuti ndinoitsvaga komende yacho kure kwandaionera. Munhu wekutamasati uya guys ngazonditeksirawo please. Reina Luncho sei Emily Banda muri sei amana munondiudza kuti hamuna ma-siblings here? Muri pabasa. Anonzi Lucas hani zviya, because unoziva kuti pane paambokomenda somewhere apakomenda Lucas wacho, Lucas Nyambiri kaunyavhiri ndana unomutarisa pafacebook handa kumuona. Ina handigoni kunyora, handizvigoni kuzoitwa sei kuti ndinyore, mina handidzire futi. What is it? Iripi +66800915372 +66800915372 +66800. Aripi Lucas? Yes, Lucas kunzwa number idzi here iwewo, ndinozokupa dzimwe dzacho dzisiri idzidzi. Koma Lucas amana ndingondisendera message then ndozokufonera after. Hanzi Reina Lucho munonipa njodzi yenyu iye achitidawo here njodzi yenyu, anogona kunge atori nebhebhi rake rakapenga nemessenger iye achimbotraya kuita nemessenger. Mukoma Lucas ndokundomusende number, musende message +66800915372. Okay, cool. Iribo kana ndabva palive it's okay. Maibata here number yachoni, maibata here boss. PaFacebook ndaona ngemusipo. Vimbai Ganet sei +66800915372 ndo number yachoni. Ndaibvisa anzagara iwe Reina Luncho, anzagara makaudzwa nani muona manje. Kana gona katori kamubhenteni kazondikwanisa here kamubhentonto indonetsa big time, kwete zvekumboseka big time. Melody Gomwe Melody Gomwe ka munhu anonzi Melody Gomwe. Right. Hello zviri sei? Dzikisa volume kumashure shamwari. Okay, please hold on.
mana chimbomirei kundifonera kumessenger guys, plus endai kufacebook page chaiko not kupage, endai kwakanzi Sharon Chipomanjera kupersonal page rangu, fonai kupersonal page kukanzi Sharon Chipomanjera. Manje page ineka ma complications andisingati ndanganzowisa pa message. Hina luchoka ndona sekuti ndiwewe. Chipomire kufona ku messenger guys, nei mwari Jehovah wahondo. Mbomire kufona ku messenger, ndimbotanga ndapedzera nawo. Ora taurei. Hello? Alright, ndatsanga zviri sei? Hey, way guys, munhu ari kufona ku messenger, ndokumbira uone ku messenger because phone yangu imwe yachoni mafoni angu esa 2 anoshandisa same Facebook names, saka iyi yacho nobva yakata iri pa YouTube. Taurei. nyaya dzemasiblings dzakawandisa asi yandirorangarira yakandikwadza nditonizvanga maoko mangu zvechishevu tairwirana anonzi chikafu zvezvokuti zvakuita kuti munoramba pakurirwa chikafu chonzi anotanga kutora first come first serve, hazvina kuti muhombe mudiki kana kuti chikafu chapakurwai mudyi. Saka inini munini wangu akaona chikafu changa chine pisi yenyama yaida huku nenge tsai nofunga inini ndochandaidawo futi. Mukudaro takatosiya chikafu takutotanga kumhanyisana kwege tatova chisheru panga pane dhoo ranga rine glazi so saka iye akamira akapira godzi rake kudhoo riyari apira dhoo rake akapira dhoo rake kugodzi ini ndakabva ndamhanya ndichidhaivha muchidhoo chechi fesi yese imwe zvigumi zvese zvakasara zvakakwara ndakachekwa nemagirazi aya chikafu chaya tinotombochidya because mabhodhoro anga apwanikira muzvinhu zvangu. Tawenda kuhospital aundinzwira tsitsi kuti tanga tichidywira chikafu nyange nhasi takazvifunga. Saka nemi makakuvarira ekera makakuvarira nyama isha sorry akapira dhoo. Oh, sorry. But anyway, I say sibling when you all right. Thanks a lot. I hope makapora zvinhu. Takapora kare. All right, tiribo. Rega nditore uyu munhu asi ndatombotanga ndamuudza 7 missed calls guys. Mina nditanga ndatora munhu guys. Mina nditore. Guys, it's not even funny, guys. You are not the power. I see when I name me up, wait. Muna not the power can all go on panap. Imbomira kufona wana that 10 missed calls, but ndikuzama kuda kuti ndiyekere ndikate zvimwe zviri panapa imbomira ndikufonyere bheki. Mina not the power uyu. All right. Hello? Miss Pawai. Hello? Guys, Miss Pawai ka. Akumana ka. Aiwa, Miss Pawai mimi ngokubloka 1 second. Ndozoku unblocka tapedza. Mimi ngokubloka block sorry zvenyu Miss Pawai. Sorry zvenyu Miss Pawai ndambokubloka 2 seconds because mafondera acho amuri kuzoita manje Miss Pawai kana muchiona pa so sorry ndakubloka kwezvima seconds ndoku unblocka ndakukufonyerai futi handiti because maita 10 missed calls apa pamanje phone yangu iri kubva affectika maona manje iri kubva affectika. Hello? Zviri sei? Kuri sei kwamuri? Ndishema TV. Yes.
Okay. Okay, ndiri live here kana kuti ndarasika. Muri live and direct. Mira 1 second. Uyu anonzi Abdul uyu ko I think vanhu vanhu vekuyekera vevement vandatuita hide user. This Abdul. Nope. Bayai. Ava ndovaziva nyika yava vanhu yava vanongoda kufamba malive stream evanhu vachikanganisa. Itaure. Vanhu vekuindia kazhinji kachoni ndozvavari. Sibling yangu sister wangu takangofira ne2 years. Ivo vanga vari vahombe. Inini problem kuona yakaitika yedu was a bit serious. And the bad thing is that even now I feel like that. Inini I was the last born mbamedu of 5. Sister wangu was the 4th one. Takasiyana 2 years. But tichikura inini ndakangoita feeling yekuti my parents they loved her. Like zvisiri zvekumbovanzirika zveshe vainyatsokumoda sister vangu zvandainyatsoona. Even vamwe sister vedu vanga vari second born vaimuda zvekuti kana vakanga vakushanda vachimutengera hembe vachita sei taitengerwa tese but indaingove nefeeling yekuti iye ndiye akatengerwa zvakanaka kana tinofunga zvazvingori zvichilast born I'm not sure. Saka akazotanga kuenda kuteachers college ini ndandichiri I think I was form 5 here and form 6 I'm not sure. Saka aiti kana apika bhegi rake manje auda kuenda kucollege avhara bhegi kwaikwai indobva ndavhura nyamwari ndozvomora dzimwe hembe ndozvomora dzimwe hembe azochisvika manje kucollege ona inge hembe dzangu hadzina kukwana akazochiuya akavhara chikoro akatoudza mai akati mwana wenyu ndiri kubaurawo but sister vangu zvivanga vaine rudo even until now even zvekuti chikafu zvamurotaura aitoti chero tikapiwa anga aine rudo and she still has love. Aita zvezvekuti iwe uyu ndiye mwana mudiki adye chero kuchikoro unoza kuchikoro kuprimary anambofira ndakarwa nemunhu kana 1 day. Sister vangu vaitoti kana mwana wangu dina munina wangu chete ndo vaindirwira that's so sweet. Even now ufunge industries avane rudo zvekuti even vana vangu akatongoenda inini handiko kumwe akaenda kana kusouth africa anotenga achina maholiday kana chi anoenda nawo. But inini amere ndandongori nethat feeling yekungoti iye ndiyari kufevheredzwa saka ndaizvomora hembe ndosara ndichipfeka. Kenyu kanga ari so sweet but ari kupi sister yenyu izvozvi? Ariko kuZimbabwe avazori sweet zvesho rudo chero chevanaro. They're so sweet. Thank you so much. Thank you. All right, bye-bye. Guys, anonzi pavai uya andisiri apapa indokuzomufonera ndega ini manje ende kumessenger ndifonere this one. Sister pavai vazofona guys 10 missed calls here guys. Aiwa sister pavai mazonyanyawo nevideo call mina ndifonere sister Melody gomwe rekatinzwa kuti vari sei. I hope you know it. Ndoba ndazo unblocka sister pavai. Hello? Yes, zviri sei sister Melody? Hello. Kuri bo taurisai tipei tinzwe. Ndikunzwa taurai? Name zangu ndine sibling yangu brother yangu. Ati tineka mukapura nosina basa. So I remember mai vangu vanga vari kuBotswana so takasara namudhara wangu. Takati mudhara wakatisira mari yemuriwo tinodya mari ye. Kana dhodha vauya manje vakuzobvunza kuti muriwo totongoti mari yakurya nemhuku unoziva kuwirirana kwokuti munowirirana zvinhu zvekunyepa nanhasi munhu mukomana ndiri musikana saka even ndikaita boyfriend yangu nditori free kumuudza but umwe sister yangu ina ndisikakwanisi kumuudza mukomana iye ndaitomuudza yazodzi yangu iyo totano tine mukomana wangu akadai achitonditiro machete but ari mukomana saka
Oh, so sweet. Yeah, tikunzwa ma sweet stories naso. Okay, thank you. Bye-bye. Right, no, akatiende ndotora imweyo ndozounblocka sister pavai ndoafonera pane uyu ambofona apa mother avava +39 right. Ndambona Tari G say Amanda Makanaka, Faustina say William Ella. Hello? Hi, Cheryl. G say Hello. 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 Hi, Samba. Ndikunzwa tauraini. Inini ndine brother yangu ihombe. Saka brother yangu tichikura tiri fumba medu saka pane musikana. Then inini ndini wechitare. Brother yangu musikana, then mukomana. Saka brother yangu ihombe iri very very strict sangamboiti. Saka aigara ari serious. Achiti ukambokanganisa chinhu chidiki diki aitorova. Saka ndaigara ndichimutya sibereki. But zvakatondibatsira, but now ndakutotevedzera kutoziva kutoti ukaita chinhu chakashata hazvina kunaka. Saka ndo nyaya yangu kuti but now tinotowirirana zvokutoti ndotomufonera ari kuZimbabwe ndichitonzwa kuti ari sei. Oh, that's so sweet. Okay, thank you so much. Bye-bye. Right. Pana wanzani uyu ndaona mukoma Lucas vati repeat number. Alright, sister ndazovaona. No, ndingirikeni mirai sister vazonditextira message. Mirai kana vari kuona kana ndakukufonera ndingirikeni kunonzi kuchi ndakufonera nemessenger. Ndaziva reason why phone yavo haiite, ndavaziva sister ava. Phone yavo haiite kutiyekera. Vanhu vangu vasingati block in a bad way. Yange zvakashitika zvokuti vanzi nasister vaya vandabloka kuingirikeni. Ikuramba wewe azimene ndenge ndesa number. Sister vandabloka vaya. Vanga vasiri kuzviona kuti vari kuramba vachifona ichipinda ichikata ichiekera. Asi vanhu vangu vasiri kutuka henyu by the way. Mine nditi guys mine mbotanga ndaunblocka kwavari kunonetsa network zvisingamboiti. Ndichiva unblocka ndichivafonera vava vasiri kuzviona kuti chifoni chacho ndichizhinji zvomu futi ichi. Saka ndichiva unblocka. Unblock. And she's a sweet person zvamu. Unblock messenger, right. Asi vangavafona zvavo chirega ndivafonere. I hope nhasi inoita here. Vanozama kufona guys even kuWhatsApp asi I think nyika yavo inonetsa. Ndeipakoma nhasi. Hechaitira. Hello? Hello? Utachokwadi. Aiwa ngavasende audio. Ndozvinganetsi ngavasende audio. Nyika yava inenge inonetsa network. Sendai audio kana muchindinzwa. Sendai audio mother. Ngandivati send an audio. Because nyika yava inenge inonetsa internet hameuti nekuda kwei. Right, rega ndiende pana next pana mother vambofona ava. Call back +44. Pana mu +44 ambofona. Hello, +44 is in the house, huh? Render Zende, you say. Hello, Cheryl.
Miss plus 44. Kuri sei? Kuri sei? Kuna kuri right. Jeri inafara ndiripa live. Ndikanyeka ngoni netini brother yangu. Mirai 1 second. Hanzi nedzidzi. Mirai 1 second. Hanzi nedzidzi raso sahumani. Hanzi send a audio. Bro, are you correcting my English? Do I even care? No. Chirungu handichigoni. Everyone knows kuti chirungu handichigoni. Saka brother Russell, kana manga muchida kutiseka. Ndozvinoitwa namadhombosika. Yes. All right, continue. Ndinetini brother yangu, so ini ndine musikazwa iye anga infact ndindaitomuudzira zvise zvikuita sakati wandi takambinda kwagogo kuholiday manje kuholiday manje saka gogo vaita zvehuku saka madamupfuura mati tinoda kuenda kuhuni pagomba juice ndatibe mazai muchikwere ndatara mazai ese aingonzwa neni mazai mugomo nevane panedzidzo paya paya vatadika anga asarawo takambodufa more than 5 dozen tazvimbirwa kuti tazigari cherere mama takumba ndiani loveness komana yakadzoka yakasibereka takudzokera kumba manje holiday yapera tanzi ndimwe mari yake yebhasi munhu anobhadhara mari yake iyi tikasiya pabhazi tasva pabhazi vakati ine handisi kubhadhara patakakwira mubhazi mami nomwe madha kumusha kwana gogo pega tavaona kuti atimbotengi matiketi ati aini mari yangu yarasa madha vaya kuti handichakubhadharirai matiketi saka tauri kuti takakwira ive takakwira tasvika pahalfway taburika pa next bus stop mune another town vakati ngatidyei mari yese tigodya mari yese KFC naimi vaneni tigodya kadya mari yaya madha vayo ndopatakasangana namadha vayo vekumarani kwana gogo kumuri kuenda kupi todzokera kumba tataibva kuseruwe tichienda kugaps tagara kubotswana tikati koma gogonyo havana kupai mari kati kwanza tobudipa mari kana tatobudipa mari kana yangobvumira sezvese tasvika kumba ndakarohwa snight madha vayo mbotibhadharira kusvika mari aona madha kumba namama kumba tasvika kumba panenge azhinji handine musikanzwa inotodarika ichikomana chai kabikwa muri onegona kuchakira muriwo uba nyama otu wanzemba kwabikwa bhini bhini dzedzaimadati brother bhini dzadzaikwaya madati stanley kwabikwa bhini dzakabvochera kunaka time apa mama anga atotobva kubasa ka sisiro basa vangu vaito aina vari muspare muya mumwe inini mbandati anaka bhini angonochera vari muspare mangu paspare mbida vananzvika bhini dziya but mani god bhini dzaashoma noita sei vari chitagi chemvura chopayo chilita chacho vanati mubhinzi muya mumwe ndakarohwa musi iwoyo another day kuti dzakadzokera kuholiday food kumusha kuyakweya kwagogo kuyakweya manje kuti vaya kwabikwa chisadza nenyama but nyama yakwagura ndinyama yandandichida zvikanzinagogo majera loveness every time ambotondibhudwa ndobaba vako ivava vachakurodza mangwana adya nyama iyaya arwadzi kwakaendwa kunde kwendwa kumune kuyakuya takutodzoka manje tamira pamutso papa ine jongira saka papa ine jongira anga rakangozvimirira iye akamira nechepaseri so ndabva ndabaya jongira ira kumashure varamukika shaya ndakarwadziwa ndo azvimashaya kuti mwana wamai vangu tine musikadzi but hapana chaidya asina kundipa ini ndinatori neproblem tine musikanzwa kana tiri kumba masikati tikabva kuchikoro pane pasina vanhu kana ngori weekend sisai kana vasipo vanhu vaenda kuweekend bako kwavo ndagona kufura kuti ngatibike poriji nemukaka apa chikafu chirimo chatasirwa totora kana rice tobika kugadza yakadaro kana totoda kubika poriji dora ndiri kuda ndinai ndichita zvese tobika poriji remukaka chete handine musikanzwa guys handine musikanzwa kana voice renyu rinonzwika handinezi atwaitoziva zvese bhudhi vangu kana chero ndikunyima kusina kuona tingoodza zvese vaingondinda zve zvakadaro mwana wamai vangu but that ekurwa nejongi rakarwadziwa zvisingaiti kabatika kuti akatozvimba chari kuchipatara handinesa musikana handine musikanzwa but hai ndakazongoregera zvangu ndamu that's so sweet. All right, akazongoroora tinowirirana zvisingaite hatomboswera asina kundifonera hazvitomboitikana nemukadzi akanondida zvo kandonya yangu tinokuda
All right, maita basa. Maita basa. All right, bye-bye. Meitione. Apa ndakutsva manje. Ndakutsva hanzi chiko apa guys. Ndakutsva nini uyu manje. Tifonere tinzwe audio tinzwe an audio yataurwa panapa tinzwe tiyazosendwa here an audio. Okay, vasenda an audio. Okay, ngatinzwe. Oh no. It's a network and she runs yake. Don't not try any kuti ndinoda vedwe live ndotoda kufana. Anyway, ndine nyaya nebrother yangu. Ini nebrother yangu tiri vatedzana. Takasiyana negore chete. Saka dambudziko riripo ndeyekuti brother hangu anga ane ruchengera rusingaite ndichikura. Maiwe anga asingadi kana kukuona uchimhoreswa neshamwari dzake. Saka mumwe musi ndakamhoreswa neshamwari dzake. Tatingoriwo netuma previous twedu mvati yada kubata. Ndonokurevera kuna mai. Achisvika kuna mama zvikanzi mama mwana wenyu after zvekunyengwa ndamuona achitaura nemwe mukomana. Ini ndirifungira mukomana kacho kandaonekwa ndichitaura nako. Ava ini ndiri munhu murefu. Ndikati unondipengera iko kashamwari kako kanondisvikira muchiuno ikako ndokwawe kuti ndikudanana nako. Ndakapapata musiwo kana mama. Ndizvozvo ndikati aiwa ina handisi kuita izvozvo. Handisi kuita izvozvo. Apa achida kungondibatira mapesinari chete kupira musiwo. Ndaenda kuti shamwari dzake dzikandimhoresa ndasingapinduri. Akazonditi iyo hauchataura neshamwari dzako dzikakumhoresa unodzigwina unodzifundumarira. Ndikati aiwa handiti makati shamwari dzenyu dzikandimhoresa dzatondinyenga tatodanana paye. Akubvira musiwo chete anga asisataure nenyaya idzodzi. Anga akuzviziva kuti akangondiudza zvisiri zvede neshamwari dzake taitopedzerana. Apa munongoziva mafirst born kudiwa kwaanoitana namai. Ini brother yangu anodiwa namai yangu. Chese chaaitaura vaitobvumirana kuti ndizvo. But izvezvi here tatova vanhu kwavo mukatoona chifamba apa totange matwins tichitotaura nyaya dzese. We are okay now. I think it was only immaturity nenyaya yekukura nenyaya yekuti tiri vatedzani iyoyi. Hope vanhu vanonzwa audio yangu vedwe. Yeah, vanhu vanzwa an audio from our sister. Brother Hassel, anzani zdrawo Russell or Hassel. Mainzwa here audio yamamuchichaga. Anyway, pane mwaranzanzi stop deleting my comments. Naimisa kana iri kuita automatic delete munondiite sewo. Ndakubuda online phone. Right, vimbai ganeti yokunikiri na ukufungwa ndike ndanchekera here. Hanzi yaramba aiwa vimbai ganeti mira nditangidze futi kukudedzera number nditangidze +66800915372. Ndiye here vimbai wacho. Hello. Ndiye vimbai. Hello. Oh. Ndiri bo taura tinzwi. Nanchiti ini ndanditi inasisa wangu yakura tine muviri wakada kuenderana but ndinga ndiri mudiki. Saka taipfeka hembe dzakada kudi dzakafanana because ndinga ndine muviri wakati muombera. Mira 1 second. Mira ndiri vanhu vakuvhunza number 1 second. Mira 1 second. Mira number guys. +66 ndasepari kushaya pane akamusikana kanombonyora nhamba apa pandasi akapo +66800915372. Handigoni kunyora kuti ndodzinyora sei. Handitozvigoniwo. +66800915372. Handigoni kudzinyora. Taura henyu. Taura. Chikura daro. Saka ini ndandiri muningi nangani pamuro wabandwana. Saka musi songora pochara yambe yangu dera kuchikoro kusiri play. Zganzi.
shamwari yavo yavazovatora ndikunzwa perekeza kusvika kuchikoro ichimudza kuti bvisa hembe yavo kuesvodedza sisi vako kuti zvonibvisa hembe yangu pane shamwari yavo unopingewe saka aka zvakazodii akaibvisa hembe here akaibvisa hembe saka pamakazodzoka kumba hauna kuegerere hamuna kurovana nenyaya iyoyo kana kuti hauna kutukirwa hembe iyoyo hamuna kutukanana nenyaya yehembe here oraiti airibo alright thanks mina ndimbodedzera kuti number thanks a lot bye bye guys +66 guys number mana ndinyorerewo nandizvizivi kuti zvoni zvinonyorwa sei guys Gwyneth ndiye anozvigona izvi kumbonyora manhamba nandigonini kuchifuti chakubuda apapa technology yacho inonetsa iyi hanzi chiko apapa +66800915372 +66800915372 ndo nhamba dzacho amana vanhu vada kufona sandakata mai manje ndenda kufona wako wanyora ndazvioneni zviri kuonekwa kupi kwa inodhidhitika here wanyora papina hapana chandiri kuona sha ningirina tipia hapana nhamba dzabuda hadzisi kuningirina chiko chiri kuitika wanhasi neyoutube guys hapana nhamba apa hazina kudhidhitika here nyora futi hapana chandaona handisi kuoneni mina ndidanzire futi unyore hapana nhamba dziri kubuda nhasi kuda tiri kutosenziwa naekera mazinyorepi guys ini sei ndisiri kuzviona kunoku asi ndakutoblokwa sei ndisiri kuona zvese izvezvo ndakutoona brother yangu nemi brother yangu iri kuekera iri kutosendawo mameseji panapa mana brother yangu iri kusendawo mameseji pana panzani share nikirini hapana muri kudzinyora papi pamwe kudzinyora pacho hapana pandiri kuona I think pane zvandiri kufunga maybe kune masettings andakaita asingabvumidzi kunyora nhamba ine hapana nhamba dziri kubuda zveshuwa kana 1 iri kubuda hapana nhamba dzabuda mese mukuti ndanyora ka2 ndanyora ka hapatomborina hapana kana nhamba iri kubuda kwandiri hapana zvandiri kuona hapana nhamba iri kubuda but it's fine zveshuwa handisi kudzionawo nhamba mukudzinyora dzichiendepi I think pamwe hadzisi kubvunzwapo so I think they are yes yeah maybe vari kubvisa but it's okay rega hedu ticonclude tipedze mapedza emi nokuti ndanzwa kuti hanzi pane mitemo mizhinji iri yavari kuisawo futi plus inini pane mawords andakasenza kuti zvoni mumwe munhu akataurawo zvakati inondibvisira on my behalf zvakawanda handiti hanzi chii maybe pamwe zvamukutaura shuwa hello zviri sei ndiri bho kuri sei ikoko tipei tinzwi inini isumba vedu tiri 4 saka inini wechi 2 vasikana 3 mukomana 1 saka mukomana anchera mumashure mangu taigara tichirwa hatairwa singai saka rimwe day manje mai vangu akabva town kumarondera vatenga hembe yavacho aina kuti vaende chechi kuroma ine hanzvadzi yandotanga kurovana ndokutanga kurovana mai vangu ndokubuda mumba vachimhanya vanzwa mhere takabata tikarohwa apa vari kutirova kudai mai vangu ndokupisa hembe yanyowani takarwadziwa apo ndakakanga zvoni ndarohwa pane hanzvadzi yangu taakungotarisana zvino mai vapisa hembe yavo yavasati vapfeka ufungi
Zvino munotozororwa times 2 neshungere dzekuti varwadziwa kuti hembe yavo yatsvatsva. Ndokunga pakarwa munhu. Unoziva kuti mai vangu vairova vachiseka. Vachiseka uniform yavo. Mai vangu chero ntakarohwa apa vanorova vachiseka. Noti vaingokubata watadza vaisakudza kuti watadzira vaingokubata vagorova. Vagorova. But ini ndangura ndiri mwana anga asinganzwi apa shamhu ndaitya. Kudachiwaire kana sadza ndoti ndoda hangu kuti sadza pana kuti mundirove ndinyimei sadza. Motonyimwa sadza paya. Taitoti idyai zvenyu sadza reiti pane kuti ndirohwe chero. Iri bhodha ibasa nyaya. Thanks. All right, bye bye. Thank you. All right. Bye bye. Right. Zazonyora neshona. Amana ndakuda kupfuta ndichinda ndakuti ndichinyara manje. Metinzwa uyu azosenda audio. Pana uyu angashindasikirana na boss wangu ngatimbonzwa uyu. Mai apa volume shoma guys. Muri kutombonzwawo? Nemuri kunzwa here? Guys, muri kunzwa here zvekutaura nomunhu uyu? Ikandikate handisi kuinzwa sori akosha. Handisi kuinzwa I think ndakufanira kutiwo ndichiinde ndaneta nekugara ini. I am so tired. Ndiani yazofona ndazofonera uyazoita saka vapera vanhasi audio yake uyu munhu hapana chandiri kunzwa asi kutombonzwika kana ndiri panapa handisi kutombonzwa. Todawo topic yepawakarwadziswa mai vako or baba zvokuti nhasi wava uchizvingozvirangarira. Inini hangu matopic angu handizozivi hangu kuti ini ndokwanisa kuzvitaura ika kuti ndinokwanisa iyi topic iyoyo manje kupangwa ndiri kusaidi kwangu inogona kunge pamwe iri sensitive ndogona kutsvaga pamwe topic rekuti thingi iyi inotinetsei yekurwadza vabereki guys. Ndafunga tafona abanzi neyangu yandafunga tofona which number taitaura number yacho asi I think uyu iri kuningirina chirege ndikate zvanhasi kana ndikazowana energy mangwana ndodzoka asazondodzoka netopic ipi iri interesting. Vamwe vakambengi vatanzi ngatitei matopic ekuti first year inonzi chikozi chirungu chinonetsa manje. First year experience in marriage yekauti inonzi first year experience in marriage. Vanozigona chirungu ndiyekerei ndiudzei before you go your number from Tamasat. Alright, number iya futi mina inonzi chikositrai from Tamasat. Mangwana nogona kudzvaka any topic. Kwani musana wangu wopisa guys. Musana wangu wopisa. Ndiyekereso. Musana wangu wakupisa nekugara. Pane matopic anenge ari interesting pane imwe yakataurwa nevanhu yekuti first year chirungu chinonetsa first year experience in marriage kana kuti inonzi first year marriage experience pakati pezvinhu zviviri izvozvo. Cheaters chaiyo yekuchita. Wagomana iwe panenge panobhondoka dzakawanda. Alright, mina nditaura nhamba dzangu kuna ndakutaura naivo vekutamasat. Number klikini +66800915372 +66800915372. Manje topic yakanzi cheaters inogona handizozivi kuti inonyasa kuita date site online chero. Date site online iyi yangu topic here. Ndakungasa kuhwisisa ini yekereni. Loveness ndakuhwisisa kuti chii. Guys, 1 hour 40 yekera something minutes ndanyara ini. Hanzani zita rake uyu date site online handisi kunyatsa kunzwisa kuti mati kudii.
topic yekuti chinyorai matopic topic the West X. Oh my god, inenge interesting topic, itori interesting because ndakamboita yangu iri combined online dating ndenge iri Facebook ndakaiita kare, then anobva asanganisirawo paWest papapo. Saka iyi handimboitaura, mungotanga makabairira muchindiudza guys. Hanzi much like what I see West X mangwana ndikadzoka mangwana ndikaona energy isongo tinezvo dambudziko roti vamwe tine mabest X kunze kwe 1 or 2 ona chiro sei guys name kwaitanga online dating say okay ndikandikuudzei chinhu 1 pane vanhu vanokamboni approach not kuti zviri bad, hazvisi bad, but inini ndakamboita West X and toda kuindoiita mangwana ndinongoita mashells in summary. Ndakamboitaura nyaya pandakataura kuti ndakati online dating ndakaitaura nyaya iyoyo. Ningirikini pane zvimwe zvandinotya kuita inini, handiti pane munhu akambondi approachawo kuti togona kuda kuita dating but chokwadi pamberi pamwari nekuti inini ndakamboitawo West experience nekuita dating mudeto wepaline iyi. Handikuri vanhema, I was never lucky nezvinhu zveonline, ndoshuwa kuti ndakutoenda kundoita search kudai kutondoti uyu ndamufarira, uyu handimufariri, uyu ndamufarira, nditoti rega ndinga kuti yes mhoro zvisei. Ndakazviita guys, hapana chinomboshamisira paya, ndakazviita ndikaenda kutinda ndikabva ndikaenda kune mwenzi chiko zita racho akawandisa mazita acho nakasiyana iwayo, ndikaenda anenzaniko anga akawandisa zvokutoti mamwe acho nemasaiti acho ndatomakanga mwaunga ndoinoita ndikaendapo hapana chakashanda. Ndikambosangana nerimwe raiti tange zimuyekera kunge anhu musikana kunge murume kunge zvese pakati papo anga asingahwisisiki kusvika ndati izvasi zvangu. Mumwe waitotaura kunge hada kuti kunopfuudza vanhu kubasa kwake, mutauriro waiitawo munhu ndakasangana naye online. Saka ndinorya manje, ndorya kuti kana munhu iyeye ndakatanga izvozvo, munhu iyeye kuda anosangana nemunhu unosvika mudzipa, amudzipa pepe. Inini manje ndoita sei? Pane imwe iyi dai ndaita ndichinyora hamukwanisi kunditextira here matopic acho guys, ghosted pama-online sites. Yes, hanzi natipi haizi kushanda, shera hauna kutiudza nguva nhasi. Handina nhasi tangwari kana ndabaya because ndatya kuti ndikakupromisei handanganichi hwakausimbe. Hanzi where they hanzi fadzi hanatsa uwisisa shamwari, takangofanirawo pachirungu apa shamwari fadzi shamwari. Hene akweshwa haasi kushanda. Ngatitei mangwana mugovera, mangwana ndokugovera ngatitei kuma10 o'clock dziri safe, 10 o'clock dziri safe. Tione apa ndiani uyu wedu wemwana wanyu wanyara ndanyara zveshuwa unonzi chiko dakotanga ndaona matopic ari kurehwa apa where they want you expected and what they want you expect andisinyatsanzisa kana ukaenda kuzimtoziwana here izvi ndichazama. Pane chimwe chandakanzi nditsvage chandakasuggestirwa nachigologo guys. Chigologo akandisuggestira kuti ndanotsvaga chimwe chinonzi chipoketi yekera guys. Mufesi wangu ndakumuti chigologo ndozinganedzi ndozoguma ndakuzomudedza nemazita akawanda vanhu ndakomuti chigologo. Wakaita sei? Wakandisuggestira kuti ndanotsvaga no 10 am nandizoona. Saka ndoita nguva iyi kuna pande ndangowana energy 10 am aiwa regai ndite kuma 10 pm am hadzigoni ndofunga nekuti izvozvi zvikwandiri izvozvi kutaura kwandikuita 4 o'clock dzeusiku kunoku. Saka chigologo wakati ndanotsvaga tenga chinonzi chiko zita racho ichi chipocket wifi because ndaida unoita zoni ndisingazivi kakanditi ndanotenga anytime sezvo vanhu vakakira kana panongo ndangoonawo energy. Zvimwe zvoda energy guys, notoda energy guys, handibudi kuri vanhema. Saka kati ndanotenga chipocket yekira chiya. Saka ndanochitarisa nhasi kuti choita mari, ndo chandandaenda kunotarisa price.
10 p.m. yekuno kwandiri inenge iri 5 p.m. Zim time. Ngatingoti between 4 ndichekei between 4 p.m. Zim time kana kuti 5 p.m. Zim time. Mifai muri kuti chi guys? Mifai kana kuti mifi muri kuti chi guys? Ndichazotaura zvisvodedzi panapa. Muri kuti mifi kana kuti mifai naimi? Inonzi mifai. Say it Zim time or 4 p.m. kana kuti 5 p.m. pakati pazvo. Mifai. Chii chinonzi mifai? Handichizivi chinonzi mifai ini. Chii ichocho? Saka ndavandiudza price yacho saka ndavandovaudza ngizoba ngikhona. Muri kuti chii zvinorevei kuti ngizoba ngikhona? Handizivi zvinorevei. Just as you say Wi-Fi. Oh, Wi-Fi, MiFi. Oh my God! This is a player. Oh my God. And I'm done. And I would. Guys, Dr. Joshua needs a bit of a pronunciation. Ndasingachizi kuti chinonzi MiFi. What I eat MiFi yacho saka ndofunga ndicho chinonzi MiFi. Saka ndangachivabvunza kuti mabheka angu akatoita muturikidzwa ndi mabheke 4 andakatopeka pa ndaredi kutoinda manje foni yacho izoguma yatendeuka sei papa. Anyway, ndachirekera ndo pocket wifi kuzimu kune kambani inotengesa nezita iroro right inoita mari nayo MiFi yachoni inoita mari chimbondiudze cause kuno kundachiona I think chiri kuita kuma 30 something US$. Chii chinoita kuma 30 something kuti taisi 3 6 9 12 15 18 tongoti 15 30 3 6 9 12 saka chinoita 30 33 36 39 40 $42. Hanzi comic poster anotengesa chichita mari. Ndikuya next week but 1 kuZimbabwe ndoya next week but 1 guys. Kana ndisina kuchinja ticket ndikachinja ticket ndogona kurichinja roita next week. Ona ndichadi kuramba ndichigara in okay tuta ndozita rekani kauta yes ikako kachoni kako ukuya rini handisati ndaziva kuti rini exactly asi next week but 1 ndo panachifana kubuda William ela uchibvepi nhaiwe kwari uchibva kwacho kwawatadza kuinda nhasi. Ndakuinda sure regai ndinde vanhu ndotanga kuti ndisafiye futi ndagara vhiki rese ndanga ndichingorya kuno dzichiri kufamba zvadzo guys kuno kuinternet ndege dzichiri kufamba singazivi hangu kuti vari kuma +44 ina handisi ku +44 ka handisi ku +44 bata komiki unowana kakakumirira komiki hani guys komiki pastor ndanditauri naweni zvokutodere kuti vabata pafoni nhamba ndingari vanhema handifungi kuti ndiri level ravo ona mwandiregera handifungi ndaa level ravo rekuti tingatosvika pakutoti hai muri sei ndichiri uku zasi guys ndichangochitenga guys kuno handisi kuchando shamwari vimbai ndida kuverei nhema handisi kuchando kutaira kunopisa kunogocha kunodhomora munhu izvi zvako kuno kungoti kudistrict randiri hakuzonyanyi kuita sei hakuzonyanyi kupisa zvako asi kunopisa kunotipisei guys ndakuinda havana level munhu atori bo alright tichazoona taakuZimbabwe vaona but hai ndingoriwo munhu akangodero guys. Guys ngatimbomire kutaura nyaya yakorona guys haiwa nyaya ndane vhiki guys bye bye ndakuinda good night
Neanza right. Alright, guys, tozoona chi guys, handitozivi kuti ndichapatsanurwa nevamwe here. Yes, ndinge ndiriko kuZimbabwe kokoko ndichibika mangai ndiriko ndiri kumba kwedu. Alright, bye bye. Nditi guys, kuma plus 27 borders closed. Ndanzwa kudero. Saka ndoda kuchinja. Guys, phone yangu yasawa ne 10%. Bye bye. Ndokubatsai mangwana ndawana energy. Bye bye. Ndokuona musazotore everything too serious guys. Mukazondiona pepepa ndakapfeka mawigi. Vamwe vanotora serious ka vanozvitora serious. Don't take it too serious. Kutongotamba guys, kutamba tichinda nditi zvine zvichienderawo nevidhio remusi wachoni. Kozotiwo pamwe wakapfeka yekera zvezvichiendera nevidhio yachoni. Asi pane pakangozoitawo mistake pekuti pamwe unonge wangopfekawo zvangoitawo by coincidence but ndenge singawanziri munhu. Saka ndoyo yacho. Alright guys. Anyway, regai ndiinde 2 hours. Bye bye. Magetsi emupepa ndo akaita sei guys? Mumakutanga kutongonditaurira zvinhu zvakawanda. Hani mazivi magetsi emupepa ini zvii izvozvo zvamuri kutaura? Good night guys. Magetsi emupepa hani mazivi, handisanambomaona actually. Pamwe akatanga zvibva hani mazivi. Bye bye. Ndakuenda. Bye. Ndakukata.